Pazvirongwa zvese zvakanetsa paZBC TV hapana asingazivi Mvengemvenge Ezomgido. Pavashamarari vese vakanetsa paZBC TV hapana asingazive murume ainzi Eric Knight. Every Thursday na 7:30 taitoziva kuti kana usina kugeza musiwo wawo nemvengemvenge ndevana vaita nhangemutange kumhanyidzana kuti vakwanise kuzoonawo Mvengemvenge Ezomgido. Nhasi change chitaura nezvevarume vakanetsa paEzomgido Mvengemvenge, vaimbi vakaita kuti chirongwa ichi chiite mbiri. Yakange isiri Mvengemvenge Ezomgido kana pakasaridzwa musambo werumba wainetsa makore iwawo tikada kutarisa kunana 97, 98, 99 tichienda 2001 kunosvika kunana 2004. Taitoziva kuti pakasaridzwa sisi vainzi Yondo Sister. Taitoziva kutoti aiwa Mvengemvenge inenge isinganakidze. Sisi ava vaipfeka dzimwe nhumbi dzaiita kuti vanhu vaone kuti right pari kuitwa zvemumhanzi panapa werumba. Vazhinji vaifarira rumba vanoziva sisi vainzi Yondo Sister kana kuti mama vainzi Yondo Sister. Tikatarisa ipapo parumba again vaiti pakasaridzwa Kanda Bongo Man, taitoziva kutoti aiwa nhasi Mvengemvenge yakasinganakidzi, yanga isiri that interesting. Tichidzokera tichienda pavaimbi vemuno muZimbabwe tinoona kuti paiti pakasaridzwa Leonard nziyo yake yandinonyanyoremember yainzi Upenyu Mutoro, yaive nekavidhio kamwe so kekuti vaiti vakavhura nenge zibhini here kana kuti zibhasiketi paibva paonekwa nyoka ende nemadhensis airohwa namukoma Shakata. Munonyatsoona kutoti aiwa anga ari pamhando yepamusorosoro zvaiita kuti Ezomgido inakidze kuona. Tichitarisa futi paive nevarume vainzi R&K African Sounds. R&K African Sounds aiwaka ndopainetsa nziyo dzana Tina paya ende taiona kuti mavidhios aiburwa panguva iyoyo vakomana vachirova zvimadhanzi vachitamba kwete zvekutamba. Zvainakidza paEzomgido ende zvaiita kuti programu iyoyo inakidze. Dziripo nziyo dzaibohwa vechidiki panguva iyoyo dzekuti dzaiti dzikaridzwawo again tainyatsoona kuti vakomana kadei yangodarika yaenda veduwe. Tikada kutarisa pane vaimbi vainzi vana Salificator vaive vaimbi vekunze. Vaimbi vavovo mumanzi wavo taisingaunzwisisi panguva iyoyo, tainyanyonzwisisa wedu museve. Saka taizoti kana vakatidzwa vana Salificator ivavo ndopava kubuda uchinotsvagawo mvura, ndopava kubuda, but ukazonzwa nziyo dzaunenge uchifarira wodzoka uchimhanya. Tikada kutarisa futi patime iyoyo pane vaimbi vanga vakaita sana Admire Kasenga. I think paive nesong yainakidza yainzi Anti-Roda nemuchato waTobias, ende nziyo idzodzo dzaitoti dzikaridzwa taitouya tichimhanya tichidzoka paTV kuti tichimhanyidzana kuti tinzwe kuti nhasi chii chiri kuitika. Nziyo iyi sei isina kurira kusvika painonzi yaguma. Pane kwainzi song yaguma kandi yapika, pane pakunyatsonakidza magitari. Ipapo taidzoka tichimhanya paTV. Tikatarisa futi pane vaimbi vainetsa vana Masha Munhu Mumwe, tikatarisa kuti pane vaimbi vainetsa vana Leonard Dembo, pane vaimbi vainetsa vana Safirio Madzikatire, pane vaimbi vainetsa vana Thomas Mapfumo, pane vaimbi vainetsa futi patime iyoyoyo vana Oliver Mutukudzi. Tinonyatsoona kutoti chaiita kuti Mvengemvenge kana kuti Zimbabwe inakidze inyaya yekuti zvekwedu kuno kuZimbabwe ndizvo zvainyanya kurira pamatelevision kana kuti pamaredhiyo edu, ende mumanzi waivepo panguva iyoyo wanga uri mumanzi wemhando yepamusorosoro, mumanzi waiterereka nyange wakagara nemhuri. Mazuva ano zvasiyana, dzimwe dzenziyo dzikatanga kuridzwa unoshaya pekupinda, ende dzimwe nziyo dzikatanga kuridzwa nyange uri mukombi unoshaya pekupinda. Ende ukatarisa patime iyoyo paMvengemvenge Ezomgido taizoti kana yava time yeyo pabreak paipaya pavanombobreaka potanga kuiswa tumaadvert, ende tumaadvert itototo twaitonakidza ende vazhinji taitotoziva word for word. Tikada kutarisa advert yeSunjam yainyanyoridzwa kana pachiitwa Ezomgido. Ndofunga vazhinji vachiona tikada kuimba tinotokaziva kawe noda jam chaiyo toda jam inonaka. Vazhinji munoiziva that advert yakanetsa patime painetsa Ezomgido. Tikada kutarisa futi patime iyoyo painetsa Baba Mashakada. Baba Mashakada ndopanga pachinetsa nziyo dzavo vana Samsoni, ende tinonyatsoona kutoti
futi paipisa ende painakidza paMvengemvenge Ezomgido, ende kazhinji kachona paizomboitwa tumwe interviews paidanwa vaimbi vachiuya vachitaura paEzomgido tichinzwa nhoroondo yavo. Ende tikada kutarisa futi paive nababa apo Matavire vachinetsa patime iyoyo zvekuti mavideos avo aitinakidza because baba Matavire vaive netumwe tumadance so twainakidza, ende kazhinji kachona pairidzwa paEzomgido pairidzwa mamwe live shows avakaita baba Matavire. Tichifamba ipapo tinoona kuti pane vamwe vaimbi vakanetsa zvisingaiti vaibva kunzvimbo yeBulawayo. Tikada kutarisa vana Sandra Ndebele ndopavairova tumwe tumadance vachinzi vana Sandi. Tikada kutarisa song imwe yaSandra Ndebele yandonyanya kuremember yainzi Malaika, nziyo iyoyo yainakidza zvisingaiti zvaidakadza. Tikada kutarisa futi pavaimbi vaive kuBulawayo patime iyoyoyo tinoona kuti paive nesisi vainzi Bieta Mangeta. Sisi Bieta Mangeta vaimbodanana neumwe aive mutambi webhora kana kuti vakamboroorana neumwe mutambi webhora ainzi Lenigwata, asi patime iyoyoyo vakaridza nziyo yainzi Hello, ende yakatora nguva zhinji iri paEzomgido ichinetsa ichirira zvisingaiti. Tikada kutarisa futi pavaimbi vaive vechimanje-manje panguva iyoyo pane gurupu rainzi Slice raiti rikasaridzwa futi gurupu iro rainzi Slice vanhu vaitoziva kutoti aiwa nhasi hapana kuridzwa nziyo dzechimanje-manje dzinonakidza, ende paivewo futi nevaimbi vaigona kuimba patime iyoyo vana Innocent Utswegota vaiimba nziyo dzechimanje-manje, ende patime iyoyoyo painyanya kupushwa local content, ende vazhinji vaimbi vemuZimbabwe vaive vachizivikanwa vane mukurumbira unofamba uchienda mberi. Tikada kutarisa futi again pave nevaimbi vakawanda vamwe vatisingakwanisi kudoma nemazita nekuti vamwe vachona vakazotisiya zvakatishungurudza neimwe nzira isingaiti. But tikada kutarisa futi pakanetsa nziyo yababa Simon Chimpetu yainzi Dzandipedza Mafuta. Vazhinji ndofunga kuti munoziva video rachona raive nekamwe kamufesi so kana kakapfeka kashoti kasina t-shirt kasina chika iti kakapinda mumba kabva katanga kutsvaga musikana kana kuti mudzimai wacho muhodhiropu, kobvura muhodhiropu kobvura mapoto kachidiko. Nziyo iyoyo yaitinakidza zvisingaiti, ende tikada kutarisa kuti nziyo dzakawanda dzakanetsa patime iyoyo paEzomgido zvaita kuti programu iyi ive more interesting. Vazhinji vachona kana muchiri kuremember programu iyi yaiwanzoita 30 minutes to 1 hour, asi tinoremba kuti yakatanga iri 30 minutes ende vanhu vakazoadvocate vachinyora tsamba kuZBC vachiti aiwa programu iyi muri kuita kanguva kadiki stereki, madi mambowedzera time kuti programu iyi iendere mberi ende zvirambe zvichinakidza. Ende takanyatsoona kutoti vanhu veZBC sevanhu vanoteerera, sevanhu vanonzwisisa, vakabva vapa vanhu mukana wekuti programu iyoyo irambe ichiwedzerwa maminutes ichienderera mberi. Vamwe vaimbi tinovaziva vakanetsa patime iyoyo tikatarisa vana Pompofu, video reMurambinda vazhinji vanoriziva kuti aiwa mukomana anga akagadzika chimoko pabhasikoro kuback seat yebhasikoro, baba vachirova bhasikoro zvemhando yepamusoro-soro. Tikada kutarisa nziyo yaSolomon Skuza vanolila, asi yakazoitwa video naChase Skuza vanolila vachiita video yavo neIyasa. Vazhinji futi ndoiziva nende nziyo iyoyo yaiti ikasarira paZBC TV Mvengemvenge Ezomgido taitoziva kutoti aiwa kanhasi Mvengemvenge yanga isinganakidzi pashayikwa sei aChase Skuza. Tikada kutarisa futi dzimwe nziyo dzakanyanya kunetsa panguva iyoyoyo inziyo dzababa Charamba. Song yainyanya kutinakidza ipapo yainzi Mhinduro Iripo, painyanyotaurwa video yachina munoiziva imimi yainetsa zvisingaiti. Video yavakashutira mugomo so vachiimba achinzi Nyarara Kuchema Mukomakani. Tese tichitaura ndinoziva kuti hapana asina mbobvira atamba idya banana. Aiwa, idya banana yainakidza zvisingaiti, ende tese tinoziva kutoti song iyoyo yakanetsa. And also hatingatauri tisina kutaura Baba Tongai Moyo. Baba Tongai Moyo vakanetsa paZBC TV, ende nziyo yandonyanyofarira yakanyanya kunetsa patime iyoyo pachirina naEric Knight yainzi izvoni Urungudo. Urungudo wandipa manyawi pane vamwe varume ndinozvirova. That song futi yakanetsa, ende video yachona vazhinji munoiziva. Baba Tongai Moyo vakarova serious baba, ndopainzi Tongai Moyo anotamba nemaoko. And also tisingakangani murume ainzi Somandla Ndebele. Somandla Ndebele again nziyo yakanyanyonetsa futi ndo yaakaimba naTongai Moyo. Nziyo iyoyo inonzi Masimba aMwari yakanetsa zvisingaiti paEzomgido
zvinotyisa. Tikaona futi kuti pane imwe song inonzi wamatuka yaive yagift amuli, nzeyo yakanetsa yakarira zvisingaiti apa ZBC TV, and tinoziva kuti Ezomgido yakanetsa, and this is one of the few programs dzinonyanya kurimembwa nevazhinji dzakanetsa pa ZBC TV. Ndeipi imwe yenziyo yakanetsa yaunofarira, yaunofungidzira kuti tasiya, yaiita kuti ZBC TV Ezomgido inakidze manakidziro ayakaita kuti childhood yedu inge ichinakidza kusvika zuva ranhasi, zvekuti tikadzokera kumashure tikarimemba zvakaitika kumashure, tinofarira kuva maZimbabweans, tinofarira nhorowendo yedu nevaimbi vedu vemuZimbabwe. Please do comment in the comment section, and also don't forget to like and subscribe to our channel and ring that notification button kuti patodzoka next time you it at the first one to see our video. See you next time, next week. Thank you.